uyu murume uyu dzakanyatsoti kwesere akakwanere murume uyu izvezvi zvidhaitwa kuma 10 o'clock abuda na 7 o'clock achitaura nanotsvaga musikana webasa nanhasi asati auya nanhasi ndive amaiwe musana wangu ini zvino washeni ndoigona here yese yakazarai hi murume uyu haya ende zvakaoma zvishuwa murume asingadzoke nhai mwari makambonipireiko murume akadai so he nanhasi ndanzwa nebasa panapa abvira kare ane mazuva chingwenyepa ndichagira musikana webasa ndatoneta murume uyu ndamushaira pake tatosvika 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 akadhibha weza iwe unenge uchingogara chete iye haambozivo kuti chii chiri kuitika and chii tatosvika dopana kongo chiri kupi nanhasi nhaiwe ndanzwa newashe ini zvinhu zvese izvozvo zvakazara uyu nga musikana webasa angachirasika rod azosirwa kumabhazi ekwekwe wakuziva bebi kuna 4th kwekwe melisa namikela hawasheni ha because ndandatoona kuti hei musana uyo avarwadza anogona basa ripiei nhai baba mwana rese ndogona yuhwi koimbwedhei imba yangu indofamba nazvamuchatunzira vanhu vanoroya panapa nhai baba mwana auzi here vanofamba kane tumbwa kaanonzi machi masilei zvaunoshura nhaiwe aiwa guda zvakadaro tepikipiki yekuti unouya nemunhu akanaka undipfuura panapo usiti anzi musikana webasa aiwa zviite handidi handidi kani handidi ko chiiko nheiwewe chiiko mari yeiko ndo chiiko chocho mazigi ekuti chiiko ndati azikumuda ndonotora mumwe kumusha uko ndati uyo akanga ndinonaka undipfuura maniwe akanaka kani mwana uyu kaniwe aiwa zviite hazviite hazviite haria ndende zvisikire motomziso hazvibude hazvibude kani ndati ngabve pano ngabve pepa pangu handisikumuda handidi.